Sisimeni makali zvenyu ini ndiripo zvangu sori zvenyu kuisa message manherano plus nekufundira manheru. Sisimeni ndokumbirawo help, I don't know kuti mungandibatsirawo sei. Ndina hanzvadzi yangu nhasi makuseni anga achienda kubasa around 6, anga achifamba nemukoma wake nemukadzi womukoma wacho. So pavanga vachipfuura nepo padhuze nepatinogara panga pane accident yanga ichangobva kuitika. So vanhu vaive kungoti angokomenta kuti mukoma munozataita basa tikasiya mota, one zvabva kuitika makuseni. Ende pavanga vachitaurapo pavanga vachitofamba, and there was 2 therapists dziripo dzadziri mhandform, and there was also another guy anga achinzi anga aripo. Saka anzi hanzvadzi yangu mudiki wachona abva angotanga kungonzi mufana uri kutaura kuti chii, saka abva anzi atanga kurohwa on that moment makuseni iyayo. Saka arohwa kudaro, saka anzi mamwe mapurisa anga aripo, anga ari traffic, anzi abva angoti iwe mufana chi manya utise manya uende. But this other guy anga aripo anga achitaura nemapurisa uyu ari kufungidzirwa kunzi ndemwe wemapurisa but anga ari musifu. So nyaya yaitika, munhu uya anga ari musifu uya anonzi anzi abva anhonga dombere hanzvadzi yangu diki ichinzi manya. Saka atemwa kumusana, ende paatemwa kumusana kwachona ikokoko abva anzi neimwe hanzvadzi yangu iyi mukuru wanga achifamba naye, iwe mufana achita sei, chienda kumba. But manzwira andiri kuita munhu atokuvara. Saka pavazotakurana nevamwe vanhu vechirume vachiti vaende papolice station iyo yanga iri padhuze pazvaitikira pacho, hanzi mapurisa anosvika akati kana murimi mune nyaya yevanhu varowana pasasapo, se hatite sei hatipindi panyaya dzevanhu vaita sei varowana murodhi. Hanzi that was the nyaya yavaudzwa, kana kuti vape munhu vape munhu tsamba yekuti aende nayo aende kunorapwa, vabva vamurambira vakati bva pano. So pane vanga vaenda vari 3, iye nyakurohwa wacho and also another mumwe hanzvadzi yangu yanga iripo plus one of our tenants mumwe murume. So varambirwa kudaro, apa munhu anga achichema achiti ndiri kurwadziwa, ende kwaatemwa kumusana, I think anenge atemwa pati pati yeuroko iyi yekumusana iyi, because hanzi uroko rwake urwu anga asingachakwanisi kuningirikina kuti anyatsotwasanura uroko rwake rwuri straight. Hanzi anga akuchema achiti ndiri kurwadziwa. Saka pazoenda one of our tenants back akati andira kuona officer in charge. Pazoenda kuna officer in charge ndo pakwanisa kunyorerwa tsamba yekuti munhu aende kunorapwa. Saka munhu aenda akanorapwa kwaReal Hospital. So arapwa kwaReal Hospital ari kunzi akuvara ake but haana kunyanya kukuvara. But our issue is, why is it varamba kuti tivhure police report? Is it because of nyaya yekuti munhu wachona azviita munhu womutemo here? Handisi kunyatsonzwisisa. Plus atino here danho rekuti tinokwanisa kutora even ari munhu womutemo azviita. Atino here danho rekuti tinokwanisa kuzvitoro zvekuti munhu uyu aparawo mhosva yaapara whatever, chero ari mupurisa but atongone mhosva dzake since ari munhu wekuti akuvadza munhu. Ende matsamba ekuti munhu akuvadzwa aripo handisati ndamapiwa hangu, but ndangoyo just toda kungoti tingosikawo advice semhuri kuti tozvifambisawo sei kuti even if munhu ari mupurisa asungone mhosva dzake about kukuvadza munhu kwaaita. Because so far from what I heard ndezvekuti abayiwa mainjection too, ndo abayiwa, ende foni yavanga vachishandisa ichina yazonzi yazodzima here. I'm not sure kuti hanzi pane madhiski anga ari pani, sure pamwe maybe ndofunga ndeye x-ray yachona anga asendwa pafoni, but foni yemunhu anga achifamba naye yazonzi yadzima. Vatoenda kuReal Hospital nhasi akatoenda akatonotorwa x-ray achibva abayiwa 2 mainjection, ende mangwana ari kudzokera kuti doctor vanoona kuti madhiski ari kunzi asendwa pafoni pemunhu wanga achifamba naye anga achibatsira kuti anoasistwa pakurapwa kuti madhiski achina akamira sei kuti apedzere kupiwa medication yake. But we also want kuti munhu uyu asungwe, because hazviri kuti kana munhu ari wemutemo akapara mhosva haachatsungwe, because vamwe vake vanonzi vamuvharidzira vakati nyaya dzaitika kurodhi dzevanhu varovana isati pindi madziri. Ende hanzi mapurisa anga aripo achona etraffic anga aripo on duty, anga ari paaccident scene yaitika. Hanzi ataura kuti tisasikwanisi kumubata munhu because aritoratidza kuti munhu atori nemhepo dzakewo, but vatosiya munhu achitorohwa achitokuvara. But from what I heard munhu anga asina chinhu chakamboipa chaataura, because statement randangonzwa nderekuti hanzi anga achingutaura nemukoma wake kuti tagona tasiya motikari kumba one mukoma zvaitika apa. It was people vanga vari kutongofambawo vachingokomenta about accident yaitika, but munhu azopedzera aita sei arohwa akakuvara akatotemwa nedombo kumusana, and that dombo iroro riri kuzonzi aroni nadhokta arina kunanikira rasvika panga pane nyama, ende vanhu vatoriona dombo racho rutonzi vatotenda Mwari because atemwa kuri kumusana, haana kuzotemwa muri mumusoro, because anga atemwa muri mumusoro anga adafira passport.
but nyaya yacho nekunzi atemerwa yacho hatichonyatsonzwisa kuti inyaya yei yekungoti hanzi munhu anongorova munhu just for no reason, munhu ari kungokomenta about accident, ende varamba kuti anyorerwe tsamba yekuti ananikire yekuti aende kunorapwa, because panga pachida police report first kuti munhu aende kunorapwa. Since yange iri nyaya yekuti munhu akuvara achiita zvekurohwa, pane paida police report varamba kuibuditsa. Yatozobuditswa munhu aenda kunokumbira kuna officer, akumbira kuona officer in charge ndokwazonobudisirwa police report, but kuti vavhure case number varamba on that police station padhuze nepazvaitikira, padhuze nepatinotogarawo futi. Saka handizivi kuti mungatibatsirawo sei. Kana mune zvamunozivawo nezvemutemo one of your diaries, tione kuti tingabatsirikawo semhuri sei kuti nyaya iyi tiendesewo kumusoro, munhu aparwa mhosva yake aonekwa achisungwawo.